Mangwanani akanaka vana vaMwari, ndini wenyu Pastor Aaron Rusukira. Tiri paRadio Zimbabwe paDivine Service yedu yatiri kuteerera seZimbabwe tiri mukati medzimba dzedu. Toda kutenda Mwari ari kuramba achitichengeta pamazuva akaoma atiri kurwisana nedenda rawira pasi rese tenderere. Asi katisakanganwa, Mwari wedu vanesu. Hatienderei mberi netsika yedu youtano, kushamba mavoko nesipo kana nomushonga unochenesa, kusakwazisana nezvanza, kuhotsirira kana kukosorera pagokora, kuchengetedza chinhambwe chakatarwa kubva pane umwe, nokukurumidza kutsvaga rubatsiro kana pane zviratidzo zvourwere hweCovid-19. Toda kutenda Mwari, kunyange zvakadaro haarambi akanyarara, anesu. Toda kutora mukana uno kuti titaure shoko rake. Tichatarisa nyaya iri kuna zvakazarurwa. Tichatarisa masuo kana kuti mikova mitatu yatinowana mukati mebhuku razvakazarurwa. Bhuku rakanyorwa naJohana ari pachiu chePatmos, ari paisolation yakapotsa yakafanana seyatiri mukati mayo, Mwari achizviratidza kwaari. Une shoko ramazuva edu panguva yakaita seino. Mwari ngaatiitire zvakanaka. Suo rokutanga kana mukova wokutanga tinouwana pana zvakazarurwa chapter 3 vhesi ya20. Bhaibheri rinoti, tarira ndimire pamukova, tarira ndimire pamukova ndichigogodza. Kana munhu akanzwa inzwi rangu akazarura mukova, ndichapinda kwaari, ndicharayira naye naiye neni. Mwari ngaakomborere kuverengwa kwesoko rake. Ndiro suo rokutanga iri riri mukati mebhuku razvakazarurwa. Suo iri isuo remwoyo. Mwari vachiti ndimire pamukova, pasuo remwoyo wako ndichigogodza. Toda kuti tibate nokukurumidza zvakaita suo iri, tigozogona kurienzanisa namasuo maviri atichabata ari mberi. Suo iri Mwari haaziye anozarura, chake kugogodza. Iwe ndiwe une simba rokuzarura. Ndosaka Mwari vachiti ndimire chete changu kugogodza. Kana munhu akanzwa inzwi, ndiye unozarura. Mwari haamanikidzi kupinda mumwoyo womunhu. Haazi Satani unoshanda neganyabvu nokumanikidza. Sarudzo iri kwauri kuti Kristu apinde mumwoyo mako, ave mambo hwoupenyu hwako. Chokuzarurisa pasuo iri achizi kunze kwomukova, chiri mukati mauri iwe. Kugamuchira Jesu isarudzo yako. Asika zvakanaka kuti umutendere apinde, nokuti kana achinge apinda, shoko rati haasi kuuya nenyongano, ari kuda kuzorayira newe, kurayira kudya kwamanheru. Ukatarisa mutsika yekare panguva yainyorwa Bhaibheri, kudya kwamanheru kwanga kwakasimba kudarika kwamangwanani, kudarika kwemasikati. Jesu kana achipinda mumwoyo mako, anokuvigira rugare. Ati huya tidye, haana kuti huya tife. Tinoshaya chikonzero. Sei vanhu vachirambidza Jesu kuti apinde mumwoyo yavo? Kana manga mune nyongano, munoita rugare. Kana manga mune hondo, unouyisa rugare. Kana manga mune nzara, unouyisa zvokudya. Kana manga mune kupokana, unouyisa kugadzikana. Tendera Jesu apinde mumwoyo mako. Pane zvazvakanakira, hapana kana chimwe chazvakaipira. Jesu ndibaba wozvomweya, bhati paanopinda haatauri zvomweya. Haati ndichaimba newe, ndichanamata newe, kana ndichatsanya newe. Anotaura zvenyama, oti ndicharayira newe. Ko, zvinobatana sei zvomweya nozvokudya? Ichi ndo chitendero chaicho ichi. Ukawana chitendero chaKristu chinorasha zvidiso zvenyama, achisiri chitendero chake. Ndosaka achiti paanouya, paachaparadzanisa mbudzi namakwai, vakarurama vachanzi, wakandiona ndine nzara, ukandipa zvokudya. Wakandiona ndisina chokufuka, ukandifukidza. Ndiri mutirongo, ukandishanyira. Kutenda chaiko kunozvara mabasa akanaka. Hatiiti mabasa kuti tiponeswe,
tinoita mabasa nokuti takaponeswa. Kana Jesu achitova mumwoyo, chirayiro chinotodliwa. Saini yokuti haamo kushayikwa kwamabasa akanaka. Rangarirai paya pataimbokurukura ndichibvunza ndichiti ko kunamata kudini? Kunamata kutsinzina here? Aiwa, kunamata ndozvaunoita kana wasvinura. Kunamata hakuzi kungouya nedzidziso yokuti vakafa havana chavanoziva, pasina zvaunoitira vapenyu vanoziva. Vapenyu vanoziva vanoda kudya, vanoda kufuka. Kunamata chaiko kunoperekedzwa namabasa. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Pana Jesu pana mabasa akanaka enyama anobatika. Ndosaka Kristu mumweya achida kuuya kuzorayira newe chiitiko chokudya chenyama iye ari mumweya, kusimbisa ukama hwake hunobara mabasa akanaka mauri. Kristu unobatsira munhu amuchengeta mumwoyo, munhu amuzarurira suo kuti apinde, ndiye waanobatsira. Taneta navanoda kubatsirwa, ivo vasina kumubatsira nokumuzarurira kuti atange apinda mumwoyo mavo, hazvibudi. Kunobatsirwa watanga amuzarurira kuti apinde. Mwari haisi imbwa yokuvhimisa inongopiwa mustard kuti iwane simba rokuruma mhuka. Kana yabata yorovha yosiya mhuka iya, voitakura voenda kumba. Pavanodya nyama voitema nebhonzo, voirangarira. Kana nyama yapera voipazve nyama shoma shoma ine mushonga kuti indovhima, voitorera mhuka, vodzoka kumba, vodya vachiisiya. Vazhinji vanoda Mwari, kwete kuti agare mumwoyo mavo, asi kuti ashande sezvavanoda. Aiwa, handiyo tsika inotipa ukama naMwari hwakanaka. Mwari anoda kupinzwa mumwoyo, oshanda achibva mumwoyo. Mwari haizi tsvimbo iri muruoko rwakamupandukira, yokurovesa nhamo, yokudzingisa varoyi, yokuwanisa mari, yokurovesa COVID-19. Mwari unoda kugara mumwoyo, unoda kugara mumwoyo. Anoda ukama nevanhu vake, anoda kugara mumwoyo yedu. Rimoti kuti ichinje channel, pane chiri murimoti, chiri shamwari chiri mudhekodha. Hakushandirwi asina Jesu mumwoyo. Simba raMwari rinokokwa nounonamata ana Jesu mumwoyo. Ndizvo zvinotisvitsa pasuo repiri. Tichatanga kuverenga zvakazarurwa chapter 3 verse ya 7. Inoti, zvanzi naiye mutsvene, iye wazvokwadi, iye une kii yaDhavhidhi, iye unoti kana achizarura hakuna unopfiga, kana achipfiga hakuna unozarura. Verse ya 8. Ndinoziva mabasa ako. Tarira, ndakaisa pamberi pako mukova wakazaruka, hakuna unogona kuupfiga. Hakuna unogona kuupfiga. Kuti une simba shoma hako, wakachengeta shoko rangu, ukasaramba zita rangu. Mwari ngaakomborere kuverengwa kweshoko rake. Suo repiri ratiri kusangana naro isuo remikana youpenyu chaiyo. Handisi kuda kupinda munhoroondo yamasangano aya muhistiri nomuchiprofita. Ndoda kuti titarise nyaya iyi takatarisa upenyu hwedu hwezuva nezuva. Mwari ndiye ari kuti panapa, ndaisa pamberi pako musuo wakazaruka. Pakutanga Mwari vataura vachiti, ndini ndine kii yaDhavhidhi. Pandavhara pana unovhura, pandavhura hapana unovhara. Ndiri kutaura nomutendi aakufamba manje mukati moupenyu. Atanga avhura gonhi rokutanga remwoyo wake, akaisa Jesu mumwoyo manje. Aakuchifamba achitarisawo mikana yeupenyu yokurarama, maopportunities. Ndiye ari kunzi naMwari panapa, kana wadaro wandichengeta mumwoyo, ndichakuzarurira magonhi oupenyu okurarama ezuva nezuva. Asi kana ndarivhura, hapana unogona kurivhara.
Kana ndarivhara zvekare, hapana anogona kurivhura. Mutererika, Mwari wakadai tinomurambirei? Unofamba nesu kana tamugamuchira, tichivhurirwa madho obupenyu emikana yekurarama, tichiti paanenge avhura hapana unogona kuvhara, paanenge avhara hapana unogona kuvhura. Ichokwadi kuti tiri pano panyika vanhu vanotsvaga masuo kuti avhurwe, emikana yekutsvaga mari, kana yekuumba misha, mikana yekutanga mabhizinesi, mikana yamapromotion, mikana yokurima, mikana yakasiyana-siyana. Ndo zvinosvinurira vanhu zuva nezuva. Bati ndine shoko rakanaka, tina Mwari vanovhura, tina Mwari vanovhura. Kana azarura, kuna anopfiga, kana apfiga, hapana anozarura. Usaenda kuvanhu kuti vandozarura papfigwa naMwari. Usaenda kuvanhu kuti vazarure papfigwa naMwari. Unopedzerwa mbudzi vanhu vachiti vanovhura, usingazivi kuti ndiMwari vakavhara. Kana Kristu ari mumwoyo, anokuudza dhoo rokumira pamberi paro, nokuti ndiye anovhurazve wawakavhurira mumwoyo. Unopedzerwa mbudzi navanhu namagarikuni, unovesa danga vanhu vachiti zvinoita. Vavuki navaprofita venhema vachikuvimbisa kuti tinogona kuvhura, tinogona kugadzirisa. Hapavhuriki pavhagwa naMwari. Ndo zvakanakira kutanga wavhurira Mwari gonhi romwoyo wako. Anozokuudza madho aachakuvhurira, ende haumiri pane ravhagwa, unofambira mberi, Mwari ondomira newe pane raanoda kuvhura. Ukasamira naMwari, uchifamba uchida kuzvivhurira magonhi oga akapfigwa naMwari, pamwedzi umwe unonoka magonhi 12 akavhagwa naMwari kare. Wambogugudza ndoda kuita zvezvihuta, achibvapo wasunda ndaakuchengeta hove, obvapo ndaakuita zvembudzi, igo zvino ndoveza mashureki, ndaakutengesa mufudze, ndaakurima magaka, ndaakuita zvokundoodha matemba, ndachinja ndaakuita zvamabhero, ndava muchenjimani. Pasina chinobuda, zvese kuri kukacha shomwe nyoro negokora, kuda kuvhura rakakiwa kare. Asi vana Jesu mumwoyo vanonanga pane rakavhurika, nokuti vanovudzwa novavakachengeta mumwoyo zvokuita panguva yakafanira nezvokusaita panguva yakafanira. Kunamata hazvirevi tinopenga, tinoziva kuti pane muvhuri wemikana, ende paavhara hapana unovhura, paavhura hapana unovhara. Gungwa harina kuvharwa nemhepo, rakavhurwa naMwari. Vakafamba vese, vakabuda vaIsraeri, nokuti vanga vakachengeta Mwari wavo mumwoyo. Harina kuzarurirwa ng'ombe dzaimwa mvura pagungwa, rakazarurirwa vana vecovenant vaIsraeri, vanga vakaita sungano neropa vachiri munyika yeIgipita. Usasha mikana yaMwari haiitirwi dzungu nokufunga kuti watungamira unotora nzira. Pakavhurwa gungwa dzvuku, Mwari vakamirira the slowest kuvana vaIsraeri, anga ari sure kwomusara. Paakayambuka ndo parakavharwavo. Rega vanotora imwe mikana vatore, havatori nzira. Kana iri nzira yako, unongowana yakashama panguva yauchada kufamba nenzira iyoyo. Korangariraka pana 23 dzamapisarema, kana agadzira tafura inotodyiwa chete, vavengi havagoni kudzivisa mutambo. No weapon fashioned against you shall prosper. Hapana chombo chinogadzirirwa kurwa newe chichakunda. Terera kamutereri, ndiMwari vanoti pavati no, ino, pavati hongu,
ihongu. Ende vhesi inotika, no weapon fashioned against you. Kubvira panotogadzirwa tsvimbo iyika, inenge ichitogadzirirwa kwete vanhu vose, iri kugadzirirwa iwe against you. Zvinoreva kuti painenge ichitovezwa nomuvezi, inenge ichitovezwa muvezi akatarira musoro wako, achikudza musoro wesvimbo maringe nokukura kwemusoro wako, inenge ichitova svimbo yagadzirirwa iwe. But Mwari vakati no, haikundi, haikurovi. Usapedza nguva uchindoputsa misasa yavavezi vanoveza tsvimbo dzinogwa newe, nemhaka yekuti tina Mwari anoti paavhara hapana unovhura, paavhura hapana unovhara. Choroka vavona vachiveza makiya vachiti tinovhura chete, kana pavharwa naMwari vari kutambisa nguva yavo. Hapana unovhura pavharwa naMwari, ende hapana unovhara pavhurwa naMwari. Varege vagadzire pfumo vachipima kukura kwedumbu rako, vachiti iri rakareba iri rinopinda rose rikabvovora matumbu. Kana Mwari vakati harikubayi, pavharwa naMwari hapavhurwi nomunhu. Tiri muhondo necoronavirus, ukaitarira iko zvino so ichibuda paTV, chakaita chibhora chine zvinyanga, unoti tofa. Aiwaka, tina Mwari kuti kana ati no, ino, kana ati hongu, ihongu. Tinovimba naMwari unoti kana avhara hapana unovhura, kana avhura hapanazve unovhara. Kutosara panyika zvinoreva kuti munhoroondo yedu Mwari vakaramba nesu. Pane zvirwere zvakarova kudhara kare, nguva yamadziteteguru edu vaifanira kutiuyisa panyika vakatosara. Kunana 165 AD yakarova ndo 9 plague ikavasiya. Plague of Justinian ikarova ikavasiya. Flu pandemic kana kuti the Spanish flu yakarakasha 1918 kusvika kuna 1920. Makore akare iwayo yakasiya vaifanira kusara. The Black Death kare 1346 to 1353 ikarakasha 7 years ichitonga, vanhu vakashaya tariro. The Bubonic Plague Mwari vakati yambusa mairi. Ndingatora nguva yenyu mutereri kutaura nyaya ye vana cholera idzi, vana malaria. Mwari kana varamba nesu hakuna zvinofanira kutityisa. Ndinotenda kuti Mwari vakavhara suo, vanoramba nesu. Paavhara hapana unovhura, hapana chokutya Zimbabwe. Tina Mwari usingavhundusirwi namastatistics, usingavhundusirwi nezvinoitika panext door, usingavhundusirwi nehistory, not intimidated nezvinotityisa. NdiMwari ane authority over zvinorwa nesu. Kana ati no, ino. Kana ati yes, yes. Kana ati no, ino. Ngatise upenyu hwedu mumavoko ake. Ngaagare mumoyo panguva dzakaita saidzedzi. Jesu hafani kugara kuchechi, Jesu hafani kugara munziyo, Jesu hafani kugara mumaridzo. Anofanira kuzarurigwa apinde mumoyo kuti tisangane nezvinonetsa zvoupenyu iye ari mumoyo yedu. Usazama kupfiga pavhurwa naMwari. Regai ndidzokorere mutereri. Usazama kupfiga pavhurwa naMwari. Ndiri kutaura newe une tsika yekupfigira vanhu mikana yavo. Usabata Mwari paavhurira munhu, unoomerapo. N'anga dzose hadzigoni kupfiga dhoo ravhurirwa munhu naMwari. Hakuna gona, hakuna chikwambo, hakuna chindofa, hakuna chidhoma, hakuna chipuna, hakuna chindendere, any form of any demon, no principality, no power, no zviri kumusoro, no zviri kuzasi, zvinogona kuvharira dhoo ravhurwa naMwari kana kuvhura dhoo ravharwa naMwari. Tinokumbira mese muise kutenda kwenyu muna Mwari mukati meupenyu hwenyu hwezuva nezuva. Usatya munhu, isa munhu panzvimbo yake. Vanhu havana matiwi, vanokudzwa nokuremekedzwa. Munhu haazi Mwari,
Vanhu havahliwi vanofanira kudiwa. Vanhu havahliwi nokuti havahlyisi. Ishe Mwari wakasika denga nenyika ndiye ane kii dzaDhavhidhi. Paavhura hapana anovhara, paavhara hapana anovhura. Hapana munhu anogona kukutorera mukomana wako wawakapuwa naMwari. Hapana munhu anogona kukutorera basa rako rawakapuwa naMwari, kukutorera musikana wako wawakapuwa naMwari, kukutorera destination yako yawakapuwa naMwari. Kana izvozvo zvaitika, pawanikwa munhu anogona kuvhura pakavhagwa naMwari, anogona kuvhara pakavhugwa naMwari, iye anofanira kunamatwa. Iyeye ndiye anenge atova nesimba rinodarika Mwari. Asi sokuziva kwangu, hakuna munhu wakadaro. Tina Mwari ane kii dzokuti paavhara hapana unovhura, paavhura hapana unovhara. Rarama upenyu hwako wakaisa kutenda kwako kwose muna Mwari. Usahlava royi mani. Muroyi haana simba rokuti aite izvo Mwari zvaarambidza. Kana ane simba, ndinokutendedzai mose kundonamata varoyi. Choro iye anotozviziva nezvidhoma zvake nezvose zvaanoshandisa kuti zvose zviri pasi pamasimba aKristu. Tina Kristu anoti paavhara hapana unovhura. Ita zvinhu zvako wakasununguka uchitenda Mwari. Isa Mwari panzvimbo yake, munhu panzvimbo yake, nokuti munhu haazi Mwari, Mwari haazi munhu. Bvunza kaDhanieri mugomba reshumba. Mwari paakati shumba hadzimudyi, hadzina kumubata. Kana Mwari wako achivhurirwa paavhara uye achivharirwa paavhura, namata vanovhura, namata vanovhara. Vacho vavhara pavhurwa naMwari vaakufanira kakunamatiwa, nokuti vato vava naMwari. Ndinodzokorora pfungwa iyi nemhaka yekuti takazara vanhu vanoenda kumasangano vachisundwa nokuhla vanhu, vachisundwa nokuhla vanhu. Usahla vanhu, usahla wakaipa, nokuti choro mukuipa kwake haagoni kusunda dhoo ravharwa naMwari, haagoni kuvhura ravharwa naMwari, kana kuvhara ravhurwa naMwari. Handei tese kuna zvakazarurwa chapter 4 verse 1. Ndo pane dhoo redu rokupedzisira. Terera kamuterere. Unogona kunge waibika zvako namagetsi, uchiona nawo pakuverenga, uchiona TV nemhaka yemagetsi, uchimashandisa pafiriji, uchichaja mafoni namagetsi. Ndeimwe nyaya kumashandisa, but ndeimwe nyaya kuzokuti shamwari hende undoona kwaanobva. Ukutora kuenda newe kundokupinza mugwenya ramagetsi pahwange paanobikwa apa. Kuinda newe muimba yesimba, mupowerhouse, pakaribha paanobikwa. Kana wodzoka wamashandisa, waakumaziva kwaanobva so, unenge waane simba namamwe manyawiso, because unoziva paanokwenyewa. Simba rakaburukira pakumagadzira ravhenganiswa nezvaari kukuitira. Une simba rokusimudza nokubhiga simba ramagetsi, because you know the function and you know the source. Ndakuinda newe mutereri kusuo rokupedzisira riri pana zvakazarurwa chapter 4 verse ya 1. Johani unoti, ndakuverenga verse ya 1. Shure kwaizvozvo, kwamasuo maviri aya, suo remwoyo nesuo remikana, shure kwaizvozvo ndakatarira ndikaona mukova wakazaruka kudenga. Mukova wakazaruka kudenga. Nenzwi rokutanga randakanzwa rakaita sewamanda richiti kwandiri, kwira pano ndigokuratidza zvinofanira kuitwa shure kwaizvozvo. Pakarepo ndakava mumweya. Tarira, chigaro choushe chakagadzwa kudenga, nomumwe agere pachigaro. Iye wakanga agere wakauya akafanana nebwe rejasipi neresadhiyo. Kwakanga kuno murarabungu wakakomberedza chigaro choushe, wakafanana nebwe resmaragidhino. Verse 4. Kwakanga kune zvigaro zvoushe zvina 24 zvakanga zvakakomberedza chigaro choushe, napazvigaro pakanga pagere vakuri vana 24 vakapfeka nguo chena, vakanga vane korona dzendarama pamisoro yavo. Nguva yangu iri limited mutereri panhepfenyuro, but ndangokutora mbijana kukupinza mupowerhouse yaMwari. Murarabungu akakomberedza chigaro chake. Dai taverenga tichidzira taking a tour with you
wainzwa pane zvisikwa zvinoramba zvichingodanidzira mutsvene, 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 mutsvene. Ukazoenda pakupedzisira pechapta iyeyi zvinonzi ndo pari kuti imi Ishe Mwari wedu makafanira kuti muvigirwe kubwinya nokukudzwa nesimba, nokuti ndimi makasika zvinhu zvose zvakavapo zvikasikwa nokuda kwenyu. Tina Mwari vane simba, ndiye Mwari anoda kuzvikwanisa mumwoyo yedu. Hatina kutakura chinhu chidiki bodo. Ndiye Mwari anofamba nesu mimikana yeupenyu. Ndiye Mwari ari kudenga achauya zvekare kuzotitora. He is the Lord who is in control. Kutaridzwa zvigaro zvakagarwa zvisina anokontesta zvinotaura kuti Mwari chero zvatingapfuura mukati mazvo. He is the Lord who is in control. Tinokumbira Zimbabwe musazununguswa, musasha, hana dzenyu dzisabatikana. Let not your heart be troubled. Tina Mwari who is in control. Haazi mambo chetu wandiri kuparidza uyu, ndi mambo wamadzimambo. Haazi Ishe wandiri kutaura uyu, asi ndishe wamadzishe, wakasika, wakanga aripo, kuvapo kusati kwavapo, achagara aripo nokusingaperi. Ndiyo ngagaraka inoti kana yaguwa nyota inokasha moto, rwizi rwemoto runomutenderedza. Tina Mwari asina vanokombewa naye. Tinokumbira tariro yedu mukuvhunduswa nezvinotinetsa mukati meupenyu, semunhu kana munhu, senyika, tiise tariro yedu mumavoko aMwari. Pana madhoo matatu. Zarura dhoo moyo wako, Jesu apinde, wochifamba naye mukati menyika, akuvhurire mikana yokurarama. Patusakanganwa kusimudza meso ako kuti uone kuti simba rinoshanda newe pano panyika rinobva kudenga. Pane dhoo rakavhurwa kudenga rakaonekwa naJohani. Dhoo irera harivharwi, rinoramba rakavhurwa. Ndo richauyazve naKristu, uye achauya nokukurumidza. He is coming again. Ndosaka pakupedzisira kwetsamba yazvakazarugwa pachinzi even so come Lord Jesus. Even so come Lord Jesus. Takatarira tariro isinganyadziswi. The door is ever open. Iye anotova pamusuwo achitonga, achitarisa zviri kuita panyika, achitendera kuti tione simba rinotonga kudenga ndo rinobata pano panyika. Tinonamata Zimbabwe kuti tose tizviise pasi pesimba ireri, vanotonga nevanotongwa, vanotungamirwa nevanotungamira. Pane simba rinotida, pane simba rine nyasha nesu, pane simba rinotichengeta, pane simba rinotivhurira mikana senyika, pane simba rinotivharira madhoo anobva navavengi vedu. Ngatise tariro yedu muna Jesu uyoyo. Madhoo iwaya atipe tariro. Mwari ngaatiropafadze. Tosanganazve paDivine Service inotevera. May the Lord bless you Zimbabwe. Tisasha, Jesu mumoyo, Jesu pamikana, kudenga ariko. The door is ever open. Zvinotinetsa ngaticheme kwaari. Hapana munhu anogona kutirwisa akakunda. No weapon fashioned against you, fashioned against Zimbabwe, see economy, see any challenge shall win. Nemhaka yekuti kana tainda muna Mwari, ndiye simba redu, ndiye tariro yedu. Mwari ngaatiropafadze, atiitire zvakanaka. Regai tinamate. Baba wedu vari kudenga muzita raJesu, kuda kutendai Baba, imi vanogara mumwoyo yavana venyu. Pane vanga vasati vakugamuchirai, vazarura mwoyo yavo kukugamuchirai. Munoti vose vachakugamuchirai muchavapa simba rokuti vanzi vana vaMwari, ivo vanotenda kuzita renyu, vawanikwewo munhaka yekuvhurigwa mikana nokuvharigwa zvisina kufanira. Toda kutendai Baba nokuti mataura nesu. Tendai nesuwo rokudenga rinoramba rakavhura, kuti vana venyu pavanomanikidzwa vadane kwamuri mugovanzwa. Senyika Baba, tiri parumana nzombe, tanetswa nechirwere chativandisa mukati mamasuo edu. Taduka tisina tariro, asi mune tariro muna Jesu. Tinodana kusuo rinogara rakavhurwa. Tinzwirei Mambo, tinzwirei Ishe wedu, tinzwirei tsitsi, mutibatsire kurwisa denda. Tinonamatsirawo ikonomi yedu Baba. Tarirai masuo ataitarisa kuti achativigira rugare akavharwa. Tasimudzira meso edu kwamuri, ndimi mune dhoo rakavhura. Johani akatarira akaona goni, mukova wakavhura kuna Mwari wamasimba ose. You can give us a turnaround as a nation. Hatina kugamuchira mvura yakanaka, tine nzara. Fidhai nyika yokwedu Baba. Simbisai utungamiri hwedu, simbisai vopera simba, simbisai vatana vedu, simbisai nherera dzedu,
sipisai chirikadzi dzedu semhuri, tipei umwe kukakatira pamwe as a nation. Tachema takatarira kwamuri, imi hamungatisiyimi. Tingawana masanction kune dzimwe nyika, madhoo angavharwa, but there is a door which is ever open. Tachema kwamuri, hamuna kutisa pano panyika nemistake. We are not here by default, Baba. We are here by your design. Tachema Baba, mukarega chirwere chitinyangira ichi, hatina zvivhikiriso zvekutidzivisa. Tachema kwamuri Baba, zvamuri moyo medu, udzai zita renyu riri matini. Vindicate your name against your adversaries. Kana mukatendera kuti paradzwe Baba, nyaraivo zita romwanakomana wenyu wakatifira, mugotikudza serudzi. Pane hama dzinochema mukati meupenyu, dzimwe dzinochema nemhaka yekuti vanhu vava nesimba pamusoro pavo, vavhunduka varoyi nen'anga, vapuwa zviga nemitemo. Tinobvanganyura zvose izvozvo, tichisimbisa kuti pane muvhari umwe nomuvhuri umwe usingavhurirwi. Tema izvirevo mukati meupenyu hwavo. Zvakanzi hazviitike mukati meupenyu hwavo, zviitike naJesu. Nokuti munhu chii unovhundusira vanhu venyu? Vharai pamavhara, vhurai pamavhura. Tatarisa kudenga, tavona dhoo rakavhurwa. Burukai Baba, burukai Mweya Mutsvene, muve nesu panguva yakaita seiyei. Kapfuura denda, hatidi kukusiyai. Murugare, mukuguta, fambai nesu kusvika pakuonekwa kwenyu pamutaridza tsuri, muzita raJesu. Amen. Vachada mharidzo iyi munokwanisa kuiwana via WhatsApp panhamba dzinoti 0735 690 240. Ndinodzokorera zvakare 0735 690 240. Minamato nemubvunzo tsvakai nhengo yeSeventh Day Adventist ari pedo nemi. Vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240. Ndinodzokorora zvakare 0735 690 240. Kufona 0772 721 653. Ndinodzokorora zvakare 0772 721 653.